ndiye kwa mazano nilipo Baba ni Hika dimi maka jema Hika dimi maka jema Ubiri ya gaburona Baba ni Hika dimi maka jema Hika dimi maka jema Ubiri ya gaburona Tarisa meiti ete Jire baba sano nilipo Chariza meitie Jire kabuche ukajire Nikana kaitariza Jire baba sano nilipo Baba nili Nika dini maka jema Nika dini maka jema Umbiri ya gaburona Jimbo. Thank you. I'm sorry. Kuru and Jimbo. My Magafek Bachira Minister for Provincial Affairs and Evolution for March West. My Emma Chom. Tender Mugari Basin. Thank you very much. I'm sorry. Our global convener, Baba Marika, Garaipasi, my rapture, Shakanaka, Mosem Ripano, Munuamari, convener, Central General, thank you very much, my team, Mira Nas, I'm sorry, Shakari, General Mfundis Mripano, Namai, my Secretary General, Ndaona Mripano, my Mfundis Ndaona Mripano, Baba, General Mutari, we are going to General Mutari. Come. Right. Come. Come. My engineers, yes, we are Kuno told. We are my engineers. Devolution. Tinotenda kuti
bachi ramauya makapfekai ibachi remunhu mukuru what not the queen of the province vakanongedzerwa nemukuru wenyika excellence Dr. E.D. Mnangagwa chitarira mhuri chiya kuno chitaura kuti mhuri yakamira sei this is part of family St. John Apostolic Church of the whole world ndinoziva kuti dai vanga varipo takaita kuti timbe rumwe rumbo tiri pamwe chete nyika nevanhu vayo kuvakwa kwayo ndatofara ndamboda kuita ekizidendi pamusoro apo ndikaona makutanga kugadzira road apo ndikati chatanga futi chimurenga chekuti vanhu vafambe zvakanaka mugwagwa nai izvozvo zvoga zvinotiratidza mukaona tichikoka the revolutionary party we are recognizing the revolution kureva kuti kune kwakabviwa up to today the day that we stand to is the day that we are free and that freedom itoga pachayo ive zvainotaura kwati vakuru vedu vakaita zvakaita ana baba marange vaizwa majeri ana baba masowe majeri ana baba mwazha majeri ana baba guti chaivo mumajeri zvose izvozvo izvi zvakapera nemutemo wakaiswa nenyika yezimbabwe unotiwo freedom for worship kureva kuti kunamata kwatiita tikunamata takanyatsosununguka ezvino takunyatsokwanisa kunyatsonamata your honorable minister in absentia wherever she is she might be kune kwe basa because handigumbuke kunzwa kuti havapo basa rakavawandira maybe zvandori kure nerimwe basa rakakura kupfuura rinoriri pano saka ndinotenda zvikuru garai zviri pasi kana mukuru weprovhinsi anditendera kumira panzvimbo ino ndikuedza kutaura vana vesaint john kuti vazive kuti hapana kwamunokwanisa kuenda hapana chamunokwanisa kuita muna chamunokwanisa kushanda kana musingashande nehurumende hurumende inongori imwe chete zimbabwe yakafanana nezuva renyika yezimbabwe rinongobuda totoriverenga kuti 6 9 12 3 6 kusvika raita sei kusvika rainyura vamwe inini ndafamba nyika dzakawanda traveled nearly 47 countries ndichiona ndichishumira ndichiprofita ndichirapa ndita zvakawanda asi handina kumboona nyika yakanaka sezimbabwe because unogona kutomiswa nemunhu kuma3 10 uchibvunzwa nguva wabvunzwa nguva wotonzwa kuti nguva yawabvunzwa iwe munhuya akuponde dzimwe nyika hadzifambike dzimwe nyika hadzina pisi ndiri kutenda zvikuru panapa tichanamatira mvura tichanyamatira nyika yedu tienderere mberi iri murunyararo tichanamatira nyika yedu svondo dzedu dzemuno muzimbabwe dzatinoti isusu marumwe zuro anaya takanga tine chiroto chokuti tiende kumukuru wenyika tigotaura navo nokuti ndo vakapa status yenu yekuti baba guti vaite hero vakagoigwa kugomo ravakatangira basa asi vane heros status ngatirwewo mumaoko izvi zvakadaro zvinhu zvakadaro honorable minister muchombo in absentia tine representative yamatuma pano matikudza zvikuru tinotenda nekuda kwechinhu ichocho ndiri kuona panapa kuti baba guti minister maunga on monday by friday panofanirwa kunge pane tsamba yamanyora ichienda kuhead office yekwababa guti imwe ichienda kuofisi yemukuru wenyika yokuti we have decided to sit down as bishops of our nation zimbabwe kuti tigone kuita inonzi sanctification for baba ezekiel guti to become the first saint in africa or the black first saint in the world kana tadaro takuchiratidza manje kuti mabhishopu edu ese vechitema
abana mborangari wana wachena ndizo ende ndinoto tamza kwazi mchona wachena wakaya kunoko wano songo fura church mwo matipitipiti kumanya mchipuwa bauga bauga chikafu chema hache kwa Amerika wano wabasina zezu na ndizo ziyo kukono wapuwa bauga church kutu utendo upi unigo watopiwa yewe chikafu church chikafu chema hache suti no believer nekuti kungana kwa takaita taka umazwa kwete negona ngatita orekese taka umazwa kwete negona no kungani kwa kwete ninyanga taka umazwa kwa na mwari baba kutitiwa na mati jino mbozwa la mwenye wa chiti nini mwana wa Israel utanye bere izoso that's why we have a permanent problem yekuti vanhu vatema vanoramba vachimona matikistiri vana veisraeri mwana weisraeri ana kumbosviba zvawakaita here iwe uri mwana weafrica mwana wezimbabwe taura kuti ndiri mwana weafrica ndiri mwana wezimbabwe kana maakufa amutange manoona handiti zvonai mizimbabwe vanhu vanombotanga here vaiita nekubritain kuti vanoswa kudei isusu zvinondizvo nebhaibheri from the white cloud into the black cloud zvinoreva kuti matira maakuita handidi kana kuvachena vanombira mbonamata like this isu tiri kutokumbira manje muguta rino ndafara kwazvo ndichiona hama dzangu dzakazara mumakomo meso asi kana wakaza ugere pagomo uchinamata usina bepa zvinoreva kuti unotoone dambudziko nekuti even the bible say Joshua 13 ndakamboitumidzira kumukuru wenyika inoti iyo the land that you have left in the hands of those that you found on that land did the land on behalf of your nation vachisevha inonzi yo food security yenyika ndizvo naika mea ndizvo vachisevha food security yenyika nonzi akuchitorwa ipuwe vanhu vakarejista kuti vave neminda asi ndade munda pandiani anoda munda ndiani asi iyeno vafanhu vechidiki mimi ndimi mabone free kurakuti makazvarwa pasina kana inini gore randakazvarwa ndakatomboda kunoona mudhara wangu mahostel zvikanzi totenda kwakatsekera kuti unonyoresa kuti mwana wangu abva kumusha funga kumahostel kuti ungozikana kuti wauya iwe kuharari uri kugara pamba pakati ini ndiri kuti inini daitasi honorable minister for state and provisional affairs and devolution echombo dangu ari patikadai tateedzera kuti yakunzi chinoi declaration tikaidai tati tabvumirana ini bishopi ivo vari minista tobvumirana kuti ino convention ino yakunziyo chinhoi declaration yekuti tibvumirane kuti hakuna munhu wechechi yechipostori bishopu akaenda kumasowa akanamata anonzwisisa chinamato anonzwisisa hurumende nematongero ayo anofanira kunge achinamatira panzvimbo pasina mapepa inini ndiri kuti kune vamwe vanhu vari kunamata vachitungamirira maguta kunyeva pasa kunyeva here vamwe vanonzana mdc vamwe vanonzana triple c vamwe vanonzana triple 7 vamwe vanonzana triple f but tell them kuti zvanzi namabhiza as long as patiri kuda matira hapana mwe munhu anofanira kuya kuzopana matira futi pandipapa tinofanira kutopapiwa kuti paita sei kuti paite pani haleluya zvimwe zvacho hatichataura nemi nekuti munogona kufunga kuti ndakutaura politics but hakuna bishop asiri politician kutongobvisa chete ambuya vari pauri kana asekuru vari pauri kana shaya inotori politics inotori hondo hatiziri hondo yemadhimoni iri hondo yechimurenga kunyeva here mabvisirwo akaitwa varungu
nema comrades he no ma bizro da chatta se kuva ku pauri saka isiri hondo nde ameno anyaso zvisa zvakanaka azvinoti unyanye kurasika kuti kune mumwe munhu asiri pano asi uri pano ndakuri ko kunaisai uye tindi vakomana panapa ndikuri ko kunaisa apostle paul ndakuona muri pano apostle pinda muri pano shudzai maoko vanhu vakuonei apostle philip apostle thomas apostle matthew apostle baba matimana and that apostle baba magombo that apostle ndivapa tine vamwe rana apostle baba chief engineer baba roni mariga where are you maboya pano sungai vanhu vakuonei chief engineer again baba maraire where are you you are around thank you very much god bless you honorable minister baba maunga advocate maunga muri pano thank you very much god bless you be the chief advisor in the bishop's office izvozvo chete zvinongotendwa izvozvo izvo basa racho ngariita sei ngariendere mberi baba general mabhiza muri pano my young brother again my young brother general you are making sitting baba zvenyika muri pano thank you very much our chief protocol director muri pano thank you very much god bless you god bless you misa mabwe uyatona God bless you. Chirega kuhanda mwanangu. Hondo iya yakatopera mbana angu. Mabona mfano wangu. Unomsika mfano wangu. Wewe watakaita naye chimurega kuhereria tiri kugoema ndo. Vakapera handizvo se. Mwere maoko. Mirai ndikutaure. Hondo yakarwiwa pachinhoyo. Iro guta rino provhinzi ine ndo yakatangira hondo yechimureya navakomana vashoma mebva vamwari 7 ndizvozvoka saka panapa tauya kuzodiclare in Christ in spirit kuti guta rino kana rakatangira hondo yechimurenga ngaritangire futi nehondo kuti yamadhimoni kusvikira rine dhimoni saka nachichidai minista vanga vari pano takachida kudiclare kunyange dai zvakadaro minista vasipo ndichadedza mukuru akapfeka bhachi vakupa speech yakanyorwa nemukuru weprovhinsi mym chongo vari minister for provincial affairs state provincial affairs and devolution ndinoda kuti mugozouya mutsananguri devolution chii chiti devolution zvinomborevei munoona kuti vanhu vanonamata tine dambudziko rekufunga kuti mukadya sadza nederere vaba kudenga vanoziva iyeya idhimoni risingade timumba rinoda kutobviswa bhozi iroro pache zvaro ukaritarira unotoriona kuti rine basa rogara munhu achingotsvaga chete hezi achibika chii achibika derere amen amen Amen. Yemure semkomana. Yemure semkomana. Mutorawe protocol. Ayo ayimire ba. Mukuru wako wewe. Yeuyu kisaruka. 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 Yes. Thank you very much. Chia gana. Voti basangari ende kupi? Basangari usindiki mfanye mukuru wako alindiki. Basangari ende mberi. Tine varume vatofanha kurwera moko vakatigadzirira matende vaenzi vedu mapeyesi atinawo pano nzvimbo iri pano vespecial events mofela uyaitwoni mofela thank you very much shumba thank you very much maprovincial executives anotangira kubva mugweru vachinosvika muchirundu nai uyaindikuonei panapa uyaindikuonei dane very good work
uya ndikone manyai tone manyai kana madezwa mune kuti mhanya zvangofanira kuti kana uri musoja ukaenda DP unongogara kuti mhanya usvika. Thank you very much. Sungai, thank you very much. God bless you. Ndinonzwa kuti hamuna kumborara pano pakaita mhepo. Mhepo yamurikuona yakaitika pano imhepo isingade kuti matenda agadzwe kuitira kuti basa ramwari rege kuita sei? Rege kufamba. Mwari akuitire zvakanaka. Ndinonamata kuti rugare rwaishe wedu Jesu Kristu ruchakusvitsai kure. Provincial leader Baba Ndlovu muri pano oge from Matebele. Thank you very much. God bless you. God bless you. Murume ari kuita basa rakanaka chaizvo kunyika yari kubva. Ndaona vamwe vabva kumupumalanga kusouth Africa. Takanga tiri tese mai manje kukaboroni. Tave tese mai manje kuvinu. Ndinenge ndiri mai manje kunew york kwatiri kunovhura rimesana nerechisevhi. Ndinenge ndiremi zvakare kutoronto canada in january. Ndinenge ndiremi zvakare australia new zealand nagoti combine. Basa ramwari ngariita sei? Ati basa remutumwa ngariita sei? General for Grass Bay. Baba Makombe muri papo. Thank you very much. Varere maoko. God bless you. Mutaura our court for advice. Mese maasha vese sumudzai maoko ndikuone maasha. Vese kwamuri. Madam challenge muri papo. Sungai ndanzwa kuti muri pano ndakuonai pati pa program iri pano vasungai toni. Woman, I'm going to thank you very much. Thank you very much for the good work. Traveling all around. Madam, you're not too much spiritual. I don't know if you are very brave. We are not you and them, look, this is my way. We are very province. We are saying we are very proud. We are proud. We are very proud. We are very proud. Vati mboroerai madam kana mama ari pana pa maoko marokudenga ngavaitirewo zvakaita sei ngavaitire zvakanaka baba mabhedzi nyeyautaura yanaka ino kuipa. Sometimes when you are a father you need to delete a disorder within your own family especially kana une barika. Kana uri bishopu wamofanira kuruma nebarika wozi vana vacho vese vanenge vasingatombodwanana zvachose but iwe ndoonoita zvaita sei? Ndoonoita kuti zvinhu zvacho zviita sei? Director Kandi, thank you. Sungai tione FYTP information technology and publicity. Thank you baba Kandi. Thank you again director Adisupa, where are you? Thank you varereo mavorumava. Thank you Deputy Director Baba. Baba Chihombiro Sumukai. With another Deputy Director. We don't have another Deputy Director again here. Thank you very much. God bless you. Baba Makabata Mushiri Sumukai Tone. Never come on our wall, say Makabata Makamera. Mwaraku Tresha, Naka, Makabata Mushiri. Baba Spangi Dianu Chief Tech. Yeah, no ordinary machine, any estate, Panama, this is it. Saka, yes, you know, to now this is the team, Borera, Baba Mariga, Maoko, South Africa, Director Mariga, Ray Mariga, South Africa in Abstentia, and your deputy director for ITP, Zakat. All leaders, all over the world, Nesuronda, Peter Church, Aganaka, Chaizo, Nevan, New Zealand, Nevan, Australia. Vakanga vabvumirwa nasecretary general vakapiwawo mwaka wokuti vagoita team up yakaita sekuiaeao but vachiita ipoo vatiri rero munhu wese ari pano nhasi unofanira kuenda kumba wakatakura chipo chinonzi ngirozi. Wakatakura chipo chinonzi ngirozi.
ini tidak nanti akan kutuma dia. Katika urejeze Apana mandiyo uhuru ni Satan. To identify the devil is to identify the wickedness of the lip. The word that is speak, that is negative, that is the inspiration of the devil. Satan, anofana kutwa mamburi. Mungu sarao Jehova. But Roma 12:4, you know, Dio. Kana wakare the tambus by way, they get it out. But I have a look in the break in the summer. I think that's what they are up there. Who's from there, you guys? Then I would think, what would be national army? Who not to live on my Wakomana wamukona wari panapa, vanhu the followers of Christ.
Go back the rank. Followers of Christ, give me my kind Bahama, yeah. Wanangue, wanangue, usache me, wanangue. Nyara kutema, wanangue. Genesis 1. In the beginning, God created the heavens and the earth. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moving over the face of the waters. Number 3. Then God said, let there be light, and there was light. Maria Gavaman province, Ido Emash West. Akonomne Rima Rakandari Rimo of Ganamfura, Ishida Kunaika, Missa Ore, Kunesa Mepo in a Mufa, Utiende Kunemo, I dare to look at a person. Thank you very much. Very passing. Yonona Kunet, I don't know the Sham Ganam Sina was one. Ah, see, Maria Katara province, Emash West, Ido, let it be light. Rosaka tawea kupi, tawea kuno nebutuwa kanziko, endai kuno namata mungane kuri mugutare chinoi. Nasi uno taungana kiri mugutare chinoi. Wana wana wakonda wana wana pana pawaya wanku mwara state. Wame waka uko watuani shikashiru fusunga ikoni. Wain zigone shikashiru fungu. Ichoche chiga shino borele. Ha? Chiga che ufu shino rewe. Shino rewa kuti ish. Kanari ish ya sati ya problem. Ushimipe. Chiko ripo. Kwa una kutimara kufa. Ishi ya chwe gada se. Chiko ripo. Amen. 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 That we are going to be able to find issue of fear by report. We will be able to see. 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 We Unugana kumatimana kuno na matiru wa kuti apate basa
kwete kuna matuwa uke apfe apfe alge kufa nekutu ukaona iwe uchika kufa kufura ufu wacha usini kutika kutenda pa uri jino ratupane problem baba kwa zaima ndeku mwri responsible ne yutu yenu mwari kakutresha kanaka Director for Education, Ripano, thank you. Director for Agriculture, Ndaka Kusia, Botswana, Mishpamira Munda, Gabron, Mapras, Ripano, Erek, Marabutresha, and a Deputy Director for Mines, Ripano, thank you very much. Amai Vanuna Nation, Ambassador, Schoolman, and Patron, Ripano, thank you very much. Ivan Ves, Ivanita Basalaman, Maprofita, Marupa Ratiko. Dati Mima, Munachi. Nati amnaji Kulo tuda iso isasochi kumwechako ishi Uo daishi bakranda Uwesa mkama ifrashe roranisi Uno tenda ere Uno tenda ere Kuti jeso Mari Nati uno tenda ere Vantu ose vane mweya yakaipa yanga ichivanetsa kwemakore Kumbira kuyereza Ayibaba
Yeah.
kuyereswa baba matai varuri baba matai baba matai varuri aa ayereyo uyereyo yakaburuka vari mukomana ngirozi iyo yokuda kwakaita yakazobva pavari vaturwa mumweya werufu ndoairepresenta wakunge wakuda kuratidzira shuga waona vanonzi hypertension saka ngirozi iyoyo toda kuti masikati anoita sei idzoke pai panyika yoyayo zvoita basa saka pachabuda ngirozi yababa pane dzimwe ngirozi dzakawanda dzichabva dzaburuka ipo panapa dzanga dzakapatwa dziri muchamweya dzangomirira chete kuti panguva inoburuka ngirozi yababa tobva tatanga kuona mamwe mabasa anoshamisa tosiya futi provhinzi inei nevamwe vauya vaidziva nemweya muchamweya webasa mweya wokuprofita mweya wokushandira kwete mweya wokuda zvekutsvanzvadzira mweya unongotaura zviga zverufukuvani mweya unongotaura nyaya dzekungoti ndaona maita tsaona ndaona maparara Yeah.
Church. Mambo Church. Yes. Mambo Church. Yes. Mambo Church. Mambo Church. Yes. Mambo Church. Yes. Mambo Church. Yes. Mambo Church. Yes. Mambo Church. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Bana mai wa preacher bana vandisi ko bana wavachinzi prophetess kana wati evangelist or whatever it is all good amai wa preacher ende mnomira baka mira amenya lero kingro zenya amai ye basa iburuga nitu bema babano And the power of his power. Continue to prevail in these things. In the name of Jesus. Baba, am I Mirai? Am I Baba Andro Zenya Zoga? Yatini di Mubata and Sibas in the Mumbeki. And in the Mumbeki. Dineta was a Rusho Tava. Saka. Chenda, Muneta, say. Vuleta basare kuombe kanyika mufali dzire nyika nyika ngaipone ngrozi nyangu amire baba mai mazua mazua kuna vanhu vanemba ndizi kuti baba asa yose mukuru wose akatende yoku yesu mazua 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 Yes.
That is power now. That is power now. That is power now. Live, live. Asha, Asha, live. Live. That is power now. That is power now. Kubanasa mai, ani kubate. Chena mno panza mno shumira. Magamshira moya umera. Venda mene tabasa. Grazie a me, baba. Nyanga isi manya pana paso. Nyanga isi nifuza yati na ewe si dini ni waka furasa nando ni ati kwetu. Shiga ndiwe uneta basare ni ati basara muno ni siva. Shiga ndi iso na ewe si dini. Mute moe leo utiwa kati wano kupari za waka batanza koko kutai. Wani pa mchipo imwe chete. Tika ati aaa. Chino iti kareshe. Akusisira mkati. Right at the center of Chinoy, here in Chinoy, we are declaring all issues. Nasipano, Tebinjai, Tebinjai, Christian Akrishkon Jain Shikima right here. Yes, Nasipano, Jibrin Magabara,
muchini ichi chakachenjera kuudza kuti nguva yandiri kuda kuchi kuda kutatomudzura chava chasidzura chega so saka takaita sei chinotiza chaenda kumba chanogara kumba chonotanga kuupi kumba mai tida kuchitsokodzera tochitsonda tsonda chapera pano saka imba ina mazimba ine makabava yeso uyambichana hanza handiri yachi vavandiriya imadini makachema imadini makachema urumbiri yake buruma zvariza mberi tiete zinaenda ndichatotima ndakadzoka zvakare asi ngaaende mazuva matatu achinamata mukumoyo achirara zvake pai padodo nechi nemukadzi wake nevana vake chinhu ichocho chikuratidza kuti chiri kurwisa mhuri yani hachisi kuda kuti mhuri yake ife chinamata angosvika palevhu yaipapa chakutomubvisa pachinamata saka vanongopedzera wamuedzo wakakura kupfuura mumuedzo yose pasi pano Hallelujah, hallelujah. Now I vow decree and declare that every demon that is seated within, kana pane dhimoni riri pano, it is of your own risk. Amen. That kana pane dhimoni riri pano, it is of your own risk. Kutongoramba wakagara ipapo pauri, wakagara ipapo pauri, it is of your own risk. Garai pass. 3 days, Monday, Tuesday, Wednesday. Musoe Wednesday, pamunobuda mwendi varime kumvura nemhuri yenyu yose. Chimwe chichirurisa imi chirurisa vana chirurisa amai. Amai, zvanzi nenjozi inoshumira pamuri. Yandibvunza mibvunzo yakaita mina. Ndabva ndaipindura yose yakakwana. Ndichireva kuti hakusina mukadzi anobvumira kungoparidza ari pa-one place like this andozvena wakubvumirwa kutoita se kuta achifambawo kuta achifambawo andozvena inozi iyoyoyoyo enda ndogara kuna vamwe pana amai vanachiona panapa vari kunzi ngavabatsirwe amai amai ino amai magara vachirarewa nemunomira pambakandiramaina ndakuti ndikudedzerei chinofamba nemi ichocho chakanaka chokwanha kuti kana mwana womunhu agara mubanga muite muchatu mubvemaita pisi kwetoti wepinda mumba maita hondo mogara mune chimureka chakapera chimureka nyaya yako yevhinezi yaeci handiurundirunyararovamore handizoze rozi zvaira sei simudzai maoko enyari maviriso ndinotaurira the spirit iri pamuri kuti ngaiende mukadziuya mpanha kuita muimbiri handizvosei woita muchato wakanaka unounganirwa nevanhu vakaita sei vanhu vakawanda zvandiri kutaura zvinezvi
zvikutaura kuti icho ndo chinhu chinofanira kuita seamai chofanira kubva kana tine chabva chaenda twakaziya kuti amai vedu vaita sei vapona imbiro vhesi mimbi vavadiveta zvikudairoro ndira rumwe aungana taunganaeta zvikudairo ndira rumwe Nyozi yake huruka ukotara paano kumasawa soupenwa nikomzoupenyika anamai ibeoka zvina masimba kokumbira mwanau hasi yechino dzimbo yamucheno nakukumbira kumamucheno gare pano magara pasi handiti amai amai yakamushira mweya viewers all over the world can you join us on our Facebook page and our Tumwa St. John page on YouTube we are here in Chinoy today we are here to vow decree and declare that God is still speaking amai ngoni dzamagashira zvinopinza munhu mumba yakanaka zvinoshatisa zvinozvarisa vana vakachenjera vanogona kuchikoro zvinoita kuti murume anga anopenga nokuda kuyaao handizose endai munogara pasi maropafadzwa mai nyenyedzi yandikuona iri pamhadza penya yakuda musikana anogara ari pabasa ezvinyawedheni achita sei achinyengetera alo mabrother taurachimurikumuziya murume uyo iye akaitwa disabled nesekende dzenyika ini nawa wakufamba zvakanaka shamwari yako yakaikatikuona umwe ushamwari hauna kumboipa hwakanaka asi haudi kubikirana because munogona kupedza kuti hwana akafanira kutora kuti mumwe unipedzere mesimaira sei mafa saka musi waakabviswa mweya werufu achinzi madombo haakusi kurarama kwako chipatara changa chatotaura kuti madombo anogona kunetsa kuti asei kuchetwa pasi kana kutozopedzera wagara wakadaro pochi forever tuva mutandiuda pana pakuimba kune masimba
Tinoona kuti mbetserai inini kuti ndikwanise kunge ndichitaura nezvi ndichikubatsirawo zvakaremba chezvinhu kuti munge makanunurika. Ndinoda sungano pamuri vabva vaende bhozi ndewokurapa. Handi makataudi. Ndasekuru venyu. Haiwa garai pasi. Ndasekuru venyu basa ravo vakanga vachirapa. Ndinoona kuti imi munge muchirapa. Imimi, you are now a new creature in Christ. Mabasa apostori 19 nama 18 verse. Nokuti zvose Pauro akazviona vanazvo. Akati chindipai ndiita sei? Ndipise, titangei. Upenyu huchamunani muna Kristu. Saka zvatiri kuita panapa zvese hatisi kuzombofa takaita chimwe chinhu chisina Kristu mukati. Pano hatisi kuita wrestling. Panapa tiri kubatsira vanhu vanzi nhasi panapa vanoita sei? Vari kuyambuka vari kupona. Ende usazombofa wakadzokera kumba usaomesa mwoyo wako. Usarangarira zvimwe zvinhu. Ingofunga kuti pano pachinhoi declaration. Nhasi uno ndinofanira kuenda kumba ndakaita sei? Ndakapona. Amen. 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 Pane munhu wadanzwa akachimba pepe. Ndiani akachimba pepe? Ndinotenda Baba. Wetinotenda Baba. Wetinotenda Baba. Tikara kukwasimana. Wetinomutenda Baba. Yetinomutenda Baba. Yetinokutenda Baba. Makaichengeta. Yetinokutenda Baba. Yetinokutenda Baba. Yetinokutenda Baba. Makaichengeta. Hey are you Baba. Hey are you Baba. Hey are you Baba. Makaichengeta. Munhu wese akataurwa kunzi kwamunonamata kunzi kwamunonamata ndini siko. Asi nhasi wo ndirikunamata onemi iye nhasi wacho patasangana vakanzi apa pane mhepo inoti handibude handiende ndogara pano kusvika zvanaka kusva kudzokera kunyika ndomhepo dzandauda kudzinga izvozvo hazvina basa kuti iri pamunhu womurume kana kuti iri pamunhu wechikadzi. Father in the mighty name of Jesus. Father in the mighty name of Jesus. Father in the mighty name of Jesus. Ndinopopotera mhepo dzose dziri muvana vokutenda dzauya pano dzichiti ini namustabon handionekwe handibatwe kubatwe plus hapana zvandeitwa ngadzibve pano ngasunge ngadzibve pano. Get out. Baba. Baba. Baba vari kumusoro kudenga. Ndinoda kuti nyasha ukuru wezita renyu unooneka pamusoro penyika iyi pakufamba kwatinoita mumatima nenyika ino. Mweya yose yakagara muvanhu vari pano. Yatina hapana kwandine ndinogara pano kusvika mangwana kana kusvika nekusingaperi. Ngaichibuda henyu. Vamwe zvakutore ri. Amai ngatimbere ni baba mama ndore ri. Pinda tumani ye. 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 Akumbira baba zvakutore ri. Baba musani tore. Baba musani tore. Baba musani
Anzi nditambi zeichiko Nota nditambi zeivo uchichiko Nita nitonera Zaina Nditambi zeivo uchichiko
Amen. That's where my uncle, three events, my uncle. Jede. Jede was a Naganagara Murwija, and I was in June, and I pass it. PSG. Director for this occasion, our global director for ceremony, very good PPSG, Baba Marika, where are you? Yeah.
story, amen. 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 Local congregants, we are just about to take it to our logical conclusion where we say we're closing up to those who believe in Christ wholeheartedly. Prophet Isaiah 55, it is written on that book in that book. Let them come forth without money. They'll buy it through their faith. Bread, honey, and milk until they are totally saturated. Now I'm Arab, but I've never seen a tempo. Can I do it? Can I say? And those that are not some church, never church, and then they are sitting in it. Joseph, Trouty, Susan, Tisatita, Papano, Convina, Secretary General, and that are in it. With the two Sagana food. Atina kumbosoka for the past 2 months. Kushamwekuno ati every weekend to kuset, every weekend to konveche, every weekend to bisan. Anizi. Saka nataura na senta jana ni katu senta. Yati mgomina hai. Kushamwekuno mkuruwe sondo. Chimira hai. Sondo rataka tarana na rito wa 29. Tumboeta oshiwe tilipai. Tilipa atuse. Toto piwa isu suri kwezwara gana karibenda kumashu. Ya wina mbreka naya, kata kiki kata mbuliwa. Asi ya wana pataka nika zakaipa. Uye, ya mbuluwara, zakaipa stay to stay. Katipete mbuluwara wako uti nanya jagarawani. Uno siyao kana wakata kura kwewe. Uye shusha, nungo uneza aso mbuliwa wako zenukuri. Ya mulicheche kwa nakapiri kwa wenu ili majuto alikimi kwa nakapiri kwa kwenye mabrono mzahaku asi mburi beza kwa zapala na kufundi ya kutipasa mbolewe mzuhari ni kuna usongo na makuwa teku karebe yone teku anifuwa tuka mbolewe yone teku chinoi baba tembo sunungurai maenzweni maende shakanaka kwa peregeze shakanaka. Kanu asina moti kati mkwana mabubeza na arinja ima provincia lika zarpati. Kutiri, shamara hapa, jiribwe na ziyao tumune jirika, tumune nerera. Nikamuno mbudo zao tumune wani wa singa kwenye kuswama. Kana hodi koko, through our own internal log, you know the city, Mabisa Foundation Trust, Mutuma St. John Foundation Trust, Rimbi, Dino Tonao, put it the same thing in the moves made for minister. You say, hey, Musa's what kind of can get my own mask up on the one or the whole chair? For food, the Taja one, the chief, but we don't want. He soon is on. Maria takes it from the back. Robas, I put it to the answer to recruit a kid to be ready to go. I put it to the bishop by the father of Misha. No, Marine is for whom. Hai fangi sei fange, pasara mandita se. Taka bora kwe chifu waka chema. Chifkilo wanda wapa $47,000 ya kenya ya mburo. Chika tumatima maridi hati mari chileza mburo mapuziko nchimwe. Kulezi MP, kulezi kante. Indro fara usetu makante ya sasuna kukwa zikulite. Wani kukwa zikusha kwa tukwa na matema wanita wa sina kato wala matema. Mungu na magari wa kusipuye wa kakuta wa. Ewa mani bana Trump ina, nipe na ewa mani bana ni nevamu waliko wa kawale na nipe na tunye bana ni nye bana nye bana utuka kiri wetu mnumi ya mubi muno wata rashika ya mzina tunota wa shika shika kinoto kana saeta kutuwe kurure na yaka uwanda yaka naka asi mashure ino unakutanga chini ya shekuti tu. Atambela pino na franka kulea zuto asika no na kufatana na jana la mishi. Mukaverenga Leviticus 26 from 1 verse to 6 verse. Ino tikana matenda kukadeka kuti imani. Tena iza mbura mtu mwekwe ni akoti the season of your rain. Saka wa mitae shakanaka kuwa jose. Muna matokaruwa ni shakanaka kuwa jose. Mutiere shunoto wa matuka meriko masuwa uose nai. Amen. Profito alinda, wea harari, maru kufi.
vanoona nezvemasangano edu muguta reHarare. Uyai uyai mese kuri pamwe chete nemose. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much for being our leader. Thank you very much for being our leader. Thank you very much. Muvita basa rakanaka sei. Asi ndinoda kuti Harare tine masangano mangani. 56 masangano ari muguta reHarare. Saka nemusi wa 29 tinoti inini muunganidza kwedu kwose tibosangana masangano ese FICZ ari 600 something evanhu vatema ose handizve tonosangana kupi kusoda ndizvo ndatonosangana kupi pasoda tipapama open ground vanosangana kana mwana wese wechechi St John handizvetonosangana kupi kusoda tibotaura nenhau yamariwe handizve tibotaura imi mukaramba kutiperekedza toperekedzwa nanimanje kana imi mukaramba kutiperekedza toperekedzwa nanimanje munondiperekedza hedaimaukara muchiriperekedza ikoko kusoda muchanetwa basa rakakura panapa pana kana basa ratambuita panapa wai tisina kuita basa rakawanda pano mweye iri kunyanya kubatirana kufunga nenhu yakanamatira kuita kwamunogwara vamwe vari kumira zvigaro St John hakuna zvigaro mune vanhu zvigaro zvamukurwira izvi ndichatuma matikuzobvisa hawa hazvina hazvo basa Secretary General uyai muvhare basa pana ezviyezvi ndakuropafadza zvipo zvenyu zvemari handi maona muchibvisa magumbeza padiki zvipo zvamatobvisa mari akutokuropafadza handizvozvei ezviyezvi kuve kuti ndibvise zvipo zvenyu nhasi ndichabvisa 1600 vakomana vangu ari ku ogona kutimura kubvisei iri tabvisa 1600 Haleluya. Saka tikokumbirawo vane zvekutaurwa zvari kuitwa nababa tongoti kaka. Takatikumbira kuti iko zvinoyave nguva yese.